Komsta Ntonze. Bwanji abalo wanga. How are you my fans? Makadini watsigiri. Ini ndinonzi Howard Pinges. Kana kuti Wattens. Ndakazvarwa mugore 1983 pamtoko panonzi Pakatsukunya Mbukure kwekawa. Ndikapedza chikoro 2000 ndakaita dzidzo dzangu Pakatsukunya primary neKatsukunya secondary. Ndapedza 2000 ndopa ndajoina vakomana veNgwenya Brothers. Ndabva kujoina Ngwenya ndakazobuda ku 2006 ndopa ndajoina Zishavane Sounds yamukoma Gift Case Amuli. Ndakabva kwa mukoma Case Amuli 2008 ndopa ndatanga kutsikisa album yangu yekutanga Umbiridzo. Tabva pana Umbiridzo tinobata imwe inonzi Dadiso gore ra 2010. Tozoenda pana 2012 ndopa ndaisa album yechi 3 inonzi Chenjedzo. Ine nziyo dzakaita sedzinoidzi. Pana makandigonera zvinobva kuna musika wanhu avo vakatitendera kuti tirarame pasi rino zvisina muripo. Ndivo vakaita kuti pave nambuya nasekuru zvekare. Mbuya nasekuru ndivo vanobara isusu vabereki vedu vanova mai nababa. Avo vakazoita chido chekuti zvarawo isusu. Ndo panouya anza yekuti makandigonera nekuti dai pasina Mwari, dai pasina mbuya nasekuru, dai pasina vabereki vedu tingadai tisipo tose pasi rino. Touya track yechipiri inonzi January Disease. Panouya holiday yatinoti Christmas. Pouya New Year. Pari trick ipapo tinenge tichinakirwa asi tinoti ngatidye mari tichiziva nekuti kunouya January mwana anenge achida kuchikoro anoda school uniform, anoda school fees. Isusu wacho kuma 20 something tineta kubhadhara mari dzerent. Saka unongonzwa munhu wese akuti January Disease, January Disease, ngatigare takapatarira ipapo. Watch out na January Disease. Touya pavashamarari apa ndakainyora ndanasa kuona chaizvo raw inoplayiwa nevatinoti ma-DJs kana kuti wemedia majournalist wanoedza nepose pavanokwanisa kuti simudzira isusu vaimbi kuti upenyu hwedu husati vava kuti Howard Pinges abude mupepa ndi journalist anenge atondonyora kuti vanhu vazive kuti kuna Howard Pinges paredio ndienda toridzwa naika. Touya pana inonzi Yeso iyi tinodzoka zvepekare kuna yave vanoti chengeta misi nenguva siku nesikati vakatirindira kuti tirarame zvakanaka ndiye Yeso. Touya imwe zvainonzi Maitambo apa kune vamwe vabereki vanoita zvemapfene zviya zvokungoti pavaona unyirana pavaona urowana vana vakatarisa kudai amai wapuwa gwati kudai izvozvo Wattens varamba tozvidaba. Kana muchinge matadzirana mai nababa munotorana zvakanaka mupinda mumba menyu pasina vana vachiona motsurana zvakanaka kwete kunyirana kurovana. Naika ndiwo Maitambo avo. Munovaona apo Maitambo vanenge vakutodira doro baba vatambo. Toenda pana yekupedzisira inonzi Dadi mukatarisa kana mhuka chaidzo dzinofamba mbiri kana hangaiwa inenge ichitoyemura imwe mukono nehadzi. Kune vanhuwo isusu ndine munhu andinoyemura pamwe anga wemusikana Mwari vanotiropafadza tozotorana nemusikana uya totowakamusha ndiye Dadu. Saka mukomana aiimba nezvasarakadenga yake inonzi Dadirai mwana anetsika. Toenda ku orchestra Ndoro Chena anoridza lead guitar anonzi Tatenda Pinges achibatsirwa na Papa Tongo. Toenda pama drums tinobatsirwa na mukoma Thomas Dasindo nechumvana chedu Wengai Jimmy. Pama rhythms pana Tatenda Manyanga. Ichi chimwe chacho ndauchikanganwa but chinonzi Robert. Toenda pama dancers pana Sakitha Kitala, toenda Stanley Kunyeti, toenda Angelini, toenda Paddy Sekuru Chakombera hanzi Witness Chakombera, toenda kuna Lord Shetome ndo mamirira akaita orchestra Ndoro Chena. So ndinoti nakirwai neii poto yakutakubikirai inonzi Ngandure Yongoma kubva kumabuja uko hanzi Pori kunorira pfene ipapo Ngandure Yongoma kubva kuna Howard Pinges. Ndatenda Mwari wakiitire zvakanaka.